taona kuti aiwa mai Zimbabwe campaign chinhu chedu ZMDCT tinochitangira pamuzinda. We have not fight the ZRP in their way of this launch today. So I now launch it. Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya pa YouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maitawo kutanga pa ZimdiTv News kunzwa zviri kuitika.